Mhepo dziri kungoramba dzichisimuka kuna Holy 10 nezuro hanzi akapondwa futi kwakomanaka. Unoti unganotangana nekutangana nevanhu vakaita sana Wingy D vava vekuti Sniper Storm akambouya akamboda kumbozviedza. Akazviedza akazvitadza akati aya magafa vese ana Dhati D vese vakawanda vese ana Sekalers auvapedze vanhu vakatraya kuda kupedza Wingy D asi zvichitoramba wozoti iwewo zvako munhu akatanga kutoimba usati wazvarwa obva wati uda kuuya kungonomupedza. Hazvishande zvichidaro nekuti vanhu vanoita hasha vozowana pavanokubatira. Iko zvinezvi kwakungorohwa kwese kwega kwega. Show ikapinda vanhu 100 makanzwa Sandflower vachitaura vanzi show yake ikapinda vanhu 150 vacho vanobva vatomurova. Ndozviri kungoitika. Saka chakaitika ndechekuti kuJoni uko anga aenda achida kunoimba ikweyo. Polisi yotovharisa show vanhu votokanda mabhodhoro vakutoona nga iye ndiye abhadhara kana kuti atonyora polisi kuti asaimbe. Atori ma1 ega ega akomana mujaya wekayo anogona kuuraya kaKimberly kaya nenzara kamubhebhi kake kakanaka kaya. Aiwa kana hey.